Anditwa zvinhu zvakadai. Anditwanga. Amai mwana ndakabatwa nedziwa mupengo kuye chaizvo. Yeah? Ndakabatwa nedziwa mupengo. Unofana kunatira. Natire. Sasa mukabhoirisa mvura dzenyu. Memba manatira. Unekudirwa nemudzimu uchinatira. Anenge aripo. Ndakatenda kwa pharmacist. Jiri baby. Tirimba. Ko iwewe wakuita basa rekutiza mutoro wemisa sei? Tabasa rekubva kuchechi usina kupuwa chikomborero sei? Aiwa, uyo mutemo upi? Isusu tiri heritage. Ini ndiri heritage. Heritage haitenderi zvamuri kuita. Mutemo heritage. Ini ndiri mukuru weheritage. Saka kana uri mutemo weheritage uri kuti uri kuti munhu haafaniri kubuda mukati momutoro wemisa. Mupriest akazodzwa asati apa chikomborero. Muri kuita basa rekubuda mukati momutoro wemisa. Priest asati apa chikomborero. I can't tolerate no. nonsense. Inzwa. I can't tolerate. I can't tolerate. Ini ndiri mukuru heritage. Terera. Isusu tiri heritage. Chichemo changu. Heritage comics. Terera chichemo changu heritage. Ini ndiri mudati. Heritage terera chichemo changu. Chii chamunokoshesa heritage nechichemo chenu. Inzwa. Ndosaka ndati chitetekera ini. Terera ini ndiri mbuyana kai. Full time mbuyana. Full time. Mbuyana unogaidwa neheritage. Heritage irikutaura kuti zviziviso zviri kurebesa. No. I can't tolerate that. Heritage iri kuti musabuda mukati memutoro wemisa usati waita sei wapera. Musina kupuwa chikomborero. Ndinochida chikomborero asi kana zviziviso zvakutora 2.5 hours. What does that mean? Kana pano zvokuti mauyo ndonawo inchinzwa imunzi imimika nauyo tofanira kuti igadziriswe. Asi ini ndiri kuti amufaniri kubuda mukati memutoro wemisa. Mupriest asati apa kubuda kana musati magadzirisa ndinobuda. Aiwa izvo ndezvemunamwari wenyu. How can it be? Ipapo zveshuwa mutoro wemisa uri kuretu muningirikini zviziviso zviri kuita sei zviri kurebesa. Panoda kuti pagadziriswe ipa kuitira kuti vanhu vakwanise kubva mwoyo wavo uchiri pai uchiri pamwe chete. Asi inini ndiri kuti musoro wangu uri kutotendera. Pamwe chete inwa mapirisi kana musoro wako uri kutendera. Aiwa. Imi mwamisa kana isati yapera baba usati wapa chikomborero. Musabude munhu. Handiraga kubuda kana izo out of bounds. Isusu tiri vakuru heritage. Handiti tichanotaura nevanhu vanopa what I know kuti zviziviso zvenyu imboripai mukana wokutaura. Roma ibato rakatsetseka ende tererai. Imi musateerera nezvizvi. Teererai zvakutaura. Indiri mukuru weheritage. Handiti kana ndini mukuru weheritage. Ndiri kuti inini handiti tichanotaura nemasekretari kuti pamuri kupa zviziviso ngazviite chikanguva kadiki. Ndichasvika ndotaura kuti isusu seveheritage tichataura kuti zviziviso ngazviite sei, ngazviite kana 20 minutes kuitira kuti sinzi mutero wemisa uchitiwa 2 hours. Pa2 hours ipapo mupriest anenge aita 1 hour 30 minutes obva asiya 30 minutes handiti. Then zviziviso zviri kuzoita sei? Zviziviso zvimwe zvacho ngazvichiswa mumawhatsapp group, ngazvichitaurwa kupi kumasection, nokuti pamwe pacho anenge achiti section iri kutungamira musi wa23 March section yakati nhasi ndi2 handimaona. Enda unoona futi vamwe vacho havana kunyatsodzidza vanotaura kuti musashora vanhu. No, I can't tolerate that nonsense. Tiri pakunamata maiti. Saka zvekutsatidzapo munhu watova hurema hwomunhu makutoseka. Ava vachaenda vachinonotaura veheritage votaura kumasekretari tonzwa hanza inobuda. Totaura navo. Iwo hanza izuva rikuti Maya mateerera izvo. Kwaivonobuda mutero womisa sei usina kupuwa chikomborero. Ambuyana verudzi. Vanhu vazosara vakamwaiwa mvura sande. Ambuyana verudzi. Vanhu vasara vakamwaiwa mvura sande. It's because of this nonsense capacity. Vamwe vangori vatenderi pamabhashi. Vanhu vasara vakamwaiwa mvura sande waenda watorusa makomborero. Rega tiende tinoonana.